andingaramwire munda kumakudo ini ndokuti vanzi munda wangu wadyiwa ndonotiza mukadzi mumba wamuramba here mukadzi wano murambe atorwa nevamwe varume handiti zvani masumuka semhuri masvaka zvekunetsa ndipo vanongedzwa zvani baba kudzinza kwenyu mdzimu wamunawo vangani vari mdzimu wenyu wakanaka vachitaugwa zvikanzi baba kuti mugara zvanaka pamupenda magasa baba panyu penyu ndokuona baba penyu pane nyoka yenyu nokuna zvaya maziso patakanana munhu wakura kana ari kumadziso kumba kwangu kune ngozi inobva kwati zvinomoni kuti zvinonyadzisa kubva makakurawo mambo imi makambosanganawo nazvo plus nemudzimu waanawo wenhema wokunyepera mudzimu waakamutenga kushugu ndiriko anomwe ainzi bhinglish vachitoenda kuchachete kunotsingisa mudzimu uchiya kunotsingisa Makadi muri Destiny TV tikusangana zvekare pano pachirongwa dare ramambo. Zita rangu ndinoitwa Anesu Tasha Mahachi. Nyaya yedu yekutanga yapinda mudare nhasi. Inyaya yemurume akaunza mukadzi wake mudare ramambo achimhangara kuti mukadzi wake mukadzi wemungozi. Umu mudare uyu akanga aunza vanatezvara vake kuti vakwanise kuzotaurirana pamusana penyaya iyi. Zvisinei mukutaurirana kwavo nyaya idzi, matozobuda dzimwe nyaya dzekuti murume uyu ari kunzi ane nyoka inomuvinga, nyoka inova iri yekumhuri kwake. Pakati penyaya idzi pabuda futi nyaya yekuti mumhuri memurume uyu vari kutorwira mudzimu. Waishmael baba mungapire ndari nyaya yamoya naye pano hongu nyaya yandawa nayo pano ndinopatari dambudziko remba yangu ndora ndainga naro pamberi pedare iri paidare ringi pamwe kubatsirani ini kutanga ndakawana kwachikaura dambudziko rakapinda mumba mangu ndere urwere hwemudzimai wangu tichireraibva kuti kunatevha tichida kunatevha kuti nochimurwo natevha pane zvaive zvaitika takanga tichienda kuti nguva taiwirirana dzimwe nguva taive tisingambowirirani kusvikira nhasi uno zviri kuramba zvichingowedzera hapana chiri kumbochinja zviri kutongokurazve zvakadaro saka kuti ndibatane naanatezvara vangu ndibatane nemudzimai wangu kuti tiite chimwe chete kunyange tiri chiri kunetsa imba yangu ndiri kuona kuti ndo pane gakava ipapo havachati kundiona semukuwasha mudzimai haachandione semurume kuti tibatsirane nyaya idzi kuti imba yangu igare zvakanaka imba igare zvakanaka inogadzwa nemabhidhi akakanaka riri mudambudziko remukati meurwere mukati memba yangu mukataura muchitati ndipo dare ari kuti mubata nyaya iyi mutaura izviripo mutanga ndichitaura mudzimai wangu dambudziko rakauya kumba mangu ndiro kurwara kwemudzimai wangu ndakariona dambudziko iri ndakandokwaterwa kuti mudzimai wangu arwara ndakaona dambudziko iri chiregedza asi ndakazosumukawo kuda kubatsira mudzimai wangu ndikaenda nekanotsvagawo chiremba uyo akatobatsira mudzimai wangu dambudziko rakanga ainaro nekufema nekuzwanikidza aiti tikagara zvakanaka asi zvakauya zvakare futi zvauya kudaro akatanga kundiri kubayiwa mwoyo wangu uri kutitsirwa ndakaenda zvokatedza kuti mudzimai wangu arwara ndakagona kuona chete ini ndikachienda zvekunotsvaga zvechi chiremba akarapa mudzimai wangu asi pataimurapa tinenge taana atezvara pamwe chete saka mhosva ndeipipa mhosva ndeyekuti ipapo hazvisi kuzenge zvichipera kuti zvinogadzirwa zvipera paya zvinozenge zvimbosiyirwa padii panzira nevaya vanenge vaita nekusawirirana zvichirangidzwa here natezvara venyu kuti zvisapera izvo ndionopo nekuti tinenge tisingawirirani vachiti hazvisizvi ndichiti ndizvozvo munenge muchiuya muri pakurapa here kana kuti pakufamba kuti mutsvake zvinorwadza munhu zvino zvapo kufamba kana pakurapa nekuti ndinoenda kutonotsvaka zvinhu zviya kuti zvindibatsire mukati memba baba
hamusati maudza dare chamaunzira vanhu tinongorara kurwarirwa tese tinorwarirwa kurapa tese tinorapa kunetsana tese tinonetsa tichiwirirana muupenyu yenyu yaichaita yamaudza kudare ipi nyaya yandaudza kudare ndiyo yandiri kutaura asi zvazosvika nhasi pano kuti ndirambe ndoya kudare vakachizouya kwandiri voti iye vondiudza kuti inini mudzimai wangu afamba vakasvikoti tanzwa kuti mudzimai wako mudzimai wengozi ini ndikabvunzwa mudzimai wangu kuti chadaro kuti maziso ako adaya uri kunzi mudzimai wengozi saka ndikati hazvina mboipa naye mudzimai naye ari kunzwa endo zvataurwa nemuprofita ataura tikati ine hangu handinganyakuzviziva zvadii kuti tizvitsvage tizviwane tobva taenda tikanzi chokwadi ndo nyaya iripo iwewe uri mudzimai wengozi iwewe hasi mudzimai wako kubvira inini manje tikati indanyingoti mudzimai wangu sekuwanana kwataita tingoti matambudziko amuri kurevaiwa kuti aya matambudziko tinongoita tichingonetsa tichingoita asi kuti manje tichigarisana nemudzimai uya kuti ndigare kumba kuna mudzimai wako hazvisaite ndiri kukundikana ndiri kurwiswa mukati membe yemudzimai wangu mudzimai wako akega inda kwangu apo ndinoti kana ndiri ndinosangana nenyoka pamusoro pazvo kana ndiri ndinosangana nemunhu munhu azondidzipa mati kusvika iye azondinunurira kuti muka iwe obva ndamuka ndafa asi ndiri kutoona kuti uyu munhu angatondidzipa ndokubuda kwandakaita munhu saka zvimeri makamhangana muchiti kudai nenyaya yengozi yadai kuparadza musha wangu ndo zvamakanyora ipapo handina kuti ndikudai nenyaya yengozi yaparadza musha wangu nekuti ngozi ndakanzwa naivo handina kunotsvaga ngozi inini ivo ndo vakatova vachindiudza ayomba hatisati hameno mukanya muri mudare muri kunzwawo kana kuti mawanawo pekutangira paini yacho ngezivi hatisati ndanyatsobata kuti ini ndakanyora samoni rava handinongozva pazororo panonetsaka masekretari nesipo kuti tinyore statement kana kuti claim yemunhu tinotonyora tichikubvunza kuti ndizvo here zvaukuda. Saka kana vachiramba claim first, it means hatigoni kufamba nedare. Handiti munopanzwa? Handigoni kufamba naro. Ndenda kutonga munhu anorwara. Ndini ndakanyora samoni iroro. Vabvunzisisei zvekare kuti claim iri pasamoni kana ikasave iyo kuti tinofanira kuisa claim inyowani pasamoni inozoita kuti tigone kufamba nedare. Mukoma akanga aripo akavabata. Pindurai zvekubvunzwa nasekretari wangu uyo kuti claim iripo apo pabepa hazvisirizvo here zvamakanga muchiripota kudare. Ichokwadi ndinopindirawo sekudaro semwana sekuripota kwaaita mwana akaripota achidaro kuti nyaya irinetsa kuti ndiyo yengozi. Saka tikati tiite kunge zvatakanyora pambepa zvabva mumusoro medu. Vaya vauya kudare vaya vakasazvinzwisisa vanovengana nevanhu vasina daka navo. Saka tofanira kutanga tajekesa juu tobatsirana taamudare no papa tigare pasi handiti tibatsirane tione kuti dambudziko riri pari handiti ndizvo. Nyaya yatiri kunzwa pano mukanya ndeyekuti murume ane mudzimai wake havasisiri kugarisana mumusha zvakanaka kana kuti mwana kugara kwake here mudzimai tichazvinzwa asiya musha here. Nokuti chinhu chinonouraya musha unzi musha wafa ibonde ndonoparadzanisa vanhu kuti isu tizoziva kuti musha wevanhu wafa ourawa nebonde kuti murume hachawana mukadzi wake. Saka musha uyo tisikachauverengi kuti uripo unenge wadii waparara. Chauparadza chii? Paakutaurwa nyaya yengozi kureva kuti mudzimai uya akutadza kuwana murume wake
nechikonzero, nokuti munhu akanzi mudzimai wengozi, handiti kureva kuti pane munhu zvichida kumhuri akafa neimwe nguva asiri wemusha imomo, oda kunoripwa, ndobva aripwa nemukadzi azotorwa neumwe munhu, ngozi yoita godo. Handiti ndizvo zvinobva zvitobudira. Munhu akanzi mukadzi kana kuti mudzimai wengozi, ndozvazvinoreva. Pane munhu akapuhwa mudzimai mumusha iwoyo, mudzimai iwoyo ndobva atenderwa kuti norogwa. Kwanorogwa kuye kugarisana kwadii kwakunezi, nokuti hakuna kana dai ndichidzi ngozi yacho ndingadero kuti mudzimai wangu atorwa nomumwe munhu. Saka nevakafa nezhanje nemadzimai ani avo hatiti makwa. Saka ngatiendei panyaya iyi tichiti kuti tibatsirike. Ndinofunga kuti tikambodzokera kuna adzimai vavo zvinotibatsira. Amai, tibatsirei. Nyaya yataurwa nababa mainzwa kubva vachirondedzera. Imi vaviri ndimi mungabatsire dare. Zvichida mune dare kumusha kwenyu kwamunoti mukaenda munosununguka kutaura zvinokunetsai. Handiti ivo vachiti vakaenda kumusha kwavo vanosununguka kutaura dambudziko ravainaro. Handiti ndizvo. Asi nhasi tauya pano manje pekuti tese uyu achitaura hama dzake dzichinzwa kana hama dzenyu dziripo, avo vachitaura hama dzavo dzichinzwa. Handiti tisunungurei munyaya yekutaura baba chii dambudziko. Pamusoro ida mashoko ari kutaurwa nemurume wangu, ndinoda kuti nditange kubvapo. Ini ndakaroorwa 96. Nhasi ngozi zonokuda nhasi. Baba ava ingave nemuzukuru. Saka nguva yose yaidi kuchallenge ngozi yozonochallenge nhasi. Chanda ndichifunga mungadai makumbira kuvatongi muchiti ndinoda kuti ndibvunze baba ava pamberi penyu mambo vachipindura, noti muri kubvunza isu manje. Handika kuti tipindure toita kuti saka tofanira kupindura ndisu here. Isusu tati nhasi pamuri manje makugona kutaura makasununguka zvamusina. Otherwise mubvunzo wamuri kubvunza nhasi munomudarika hamuna mbobvera makavabvunza. Saka ndikutofara kuti masununguka. Saka vabvunzei pamberi pedare kuti nhai baba ndati nhasi patiri pano tiri pano pakadi pakasununguka. Saka tiri kukumbira kuti tinge tichibvunzana muchipindura, imi muchindibvunza ndichipindura. Yes. Pamusoro ichichi ndoda kubvunzana nemurume wangu kuti kubva pamakandiroora 96 kusvika pazuva ranhasi ngozi yanga ipi. Mudzimai wangu uri kureva here kuti kubva kwese kwatabva kudambudziko iritasingarioni. Dambudziko reurwere hapana singatoa. Wakanga uri urwere hwei? Izvo kana makuda kutsvaga zveurwere tikuda kunangana nengozi handibva yakutadzia kugara ndopatiri kuenda. Imi mukurwara ndakanopinda mulusaka muzambia nekubvaka kwenyu. Pambere mambo tibatsirane. Tauya pano, tauya pazuva rekuzokera. Vanhu vazhinji ukanzi une ngozi unenge watotsukwa. Asi yeti hausiri unenge wakati wakaipara. Zvirimo mumadzinza, vamwe vakapisirwa mumavivi, vamwe vakabewa nemapfuma vatorwa pfuma dzavo. Makore iwaya zvaiitika, but zvinobvunza zvoda kugadzirwa. Ichokwadi kuti vanhu ingozi inoripwa nemusoro wemunhu. Musoro wemunhu mwanasikana anobereka akaparwa mhosva. Haisi kuti isu tiri panhisi tinenge takazviita. Saka inogona kudzoka zvishuwa iri problem. Ichina kainorambiwa. Ngozi ichina inorambiwa. Inotsvaga pakudzira but haipere nokuinzvenga. Inopera nokuibudisa pachena. Yoripwa, yokarirwa, yodzidziswa, yorogerera vanhu. Chibvunza zvemapo. Ndokunge iripo. Isusu saka chimbonyarara yamai. Uda kudzokera futi kuna museyamwa. Museyamwa mai avo vabvunza mubvunzo wakanaka. Vati ivo ndakarohwa 1996 pane makore mangani kusvika nhasi.
akawanda avapo. handiti vobvunza kuti ngozi iyo zonobuda nhasi ichitaurwa nababa havasirivo vanofanira kunge vachiitaura handiti makwazvo ukaona waita mukwasha anotanangira musha wavatezvara uchitaura zvinhu zvakadaro uchitaura zvinhu zvakapusa handiti makwazvo zvatotitaura ndonyaya yebuda muno yevana kuti vana vari kunounzana baba mudani ndonyaya yatinayo pano museya mwaka Ndiri kunzwa mambo. tiri kuti isusu dare kana rabatwa mukwasha ariwana kuti adzimai vangu mandafamba umuzvino asi kufamba zvakanaka ndiri kusangana nezvakadaro handitaure zvinhu zvakadaro nokuti mudzimai anenge achizvinzwira ega handiti handinawo kutuma nokuti mudzimai wangu ndiye wandiinayo matara atiri kufamba ari kuzvinzwira ega ari kunosvitsa kuvabereki vake ndiani mudzimai wemunhu ndiye ari kunosvika kuti ana baba sori izvi tambobuda nemurume wangu tichitsvagawo matambudziko emumba medu takanosangana nenyaya yakati hameno munoizivawo here ndataurira izvi kuti musazopa murume wangu mhosva hatina kunge tabuda nedare iroro takangonosanganawo nazvo mukufamba isu chedu chatakanga tafambira ndechakati handiti ndizvo tochivanhu inini mukwasha ndakapeta hangu maoko ndakadai kana riri dambudziko romba medu ndobvunza mudzimai kuti zvino tinosvikepi nayamai toitei vana baba vane action here vari kumbotiwo kudii pamakavaudza nokuti inini handigone kutaura nyaya iyi chekutanga zvichida tabuda isu tichienda kumatare ini newe ndisina kuvasuma kana kuvazivisa shoko iri saka inyaya handiti mapawa saka amai hongu 96 makarokwa matambudziko akauya nyaya iri kuchema nemurume wenyu ndeyekuparara kwemusha chii chiri kuitika dambudziko nderei kutaura kwari kuita kuparara kwemusha ivo ndo vanoti vanoona nyoka vakati ndaona nyoka ndaona chiratidzo chenyoka ini ndaita nezvi mumba vapo ndavakabva mumba mandigere vakabva muna august vari kunhumba kwavo zera rangu ndiri mwana mudiki but ndiri kungotedzera zvavari kuda nguva yacho yakwana ndinotenda nekuti tasvika pazviro hakuna kana tete vangu vanoziva kana vana baba vangu vanoziva nhasi vakufanga kuti vazviziva handina murume kubva muna august kusvika pazaramasi saka ndova ndiri kubvunza kuti nhasi ngozi iyoyo yazonobata ivo sei yadii kunetsa ini muridzi wokwayo yadii kunoputsa dzimba dzehanzvadzi dzangu kuti tione kuti mune ngozi musha mubvunzo uyu Kambotaurawo mambo. ndimurutobvunzwa Mudzimai wangu uyu kawo chirema paari apa akati kwakagumbo kaviri akabayiwa nebayo kamwe chete akaita botsa kufa rekunobatwa TB yaasina ndiinaye asi ini ndakazoti ina handingarambe ndakatarira zvinhu izvi nchiti zvinoitika mudzimai izvi zvinhu zvinokutora ngatimbofambaiwo tafamba ivo ndo vakanga vatouyazve nenyaya iyoyo yengoziyo ndio vakanga vatouya vondiudza ndikati kana mauya vondiudza ina handingasimuke kuti kwenyu kune ngozi iwewe nababa kwavo hatimboendaizve pamwe tipupurirwe chechipiri tione kuti inyaya ichokwadi here tikaenda pechipiri vakati hongu ichokwadi makanga mana baba vacho taatana baba vacho baba mnini vacho variko havana kuuya saka vakanga varipo baba munini vavo tikaenda zvikanzi hongu ichokwadi kune ngozi ndoiri kutodai imba yenyu kudai nekuti iwe hawaive munhu aifanirwa kuroorwa kana kuita mwana asi tenda mizimu yemurume wako uyu ndoiri kurwisa sekurwisa kwakona kuti murume wako ari kugwira pakurwara kwauri kuita ndizveramai ndinotenda rega ichitaure ndichidai mashoko ari kutaurwa nemurume wangu kuti pekutanga pandakaiti ngozi andinauya ndichitaura chingozi patakaenda ipapo ikanotaurwa payataurwa saka nini handigoni ndinopinda chechi ndinogutsikana panonzi mitumbi mitatu handisati ndaiwana ende taiwana ndo pavatanga kurwara ivo
inini nhasi bvunzai baba ava kuti ndiri mukadzi wechingari pavari ndiri kukumbira dani But zengozi dzakataurwa. zvengozi ndakatoinzwirawo ipapo saka inini handisati ndaitenda vekweda havasati vaiziva ini handisati ndagutsikana Ndina baba. ndakanga ndina baba nemunin'ina wababa ava vari kuwadika samambine baba kaipa mungatigumirawo kureva here kumadzimambo musaite shungu nguva dhara chimbosiya mai havabvunzwe nedare tatenda maisa nyaya yenyu kubuda mukaona nyaya ichibvunzwa nedare inenge yakubuda handiti mapano awandatenda mambo mubvunzo wangu wandanga ndiri kuda chete ndokuti pane pamakafamba here muina baba vamai ava ndopamati baba mudiki wavo handiti handiti amai nyaya yengozi ikataurwa handiti haina kutaurwa yekunzi kwanzi inonosvitswa neumwe kunzi kwatabva uku zvanzi zvakati maitenge muripo mese mukwasha aripo baba varipo imi muripo dambudziko nemurume uyu kugara kwamakaita kumba handiti pane paari kuchema napo pekuti imba yangu yaparara kuti ndakaroora mukadzi wengozi handiti makwanza imi muri kuti kubva muna August kusvika nhasi amuzive chinonzi murume muinaye pamba handiti ndizvo toda kuenda pekuti dambudziko iroro risvike parinogadzirisika handiti baba vamuri kunongedzabva wamakanga muinawo ndevapi umwe akanga aripo pamusoro wenari akanga aripo ndimi here pamusoro ndini papa pechipiri pavakatanga nyaya iyi ndosandati ndirambe ndakanyararawo ndikuona kuti nyaya tidu hatasienda kutenderera pavakanowana musoro kutanga chimedu chacho handitika vakagara vakambonetsana ndopazvakazosvika kwandiri handitika zvasvika kwandiri Evaristo Chikaura ndina zvanzi mudzimai wake chezvaro zvasvika kwandiri ndopavaanetsana handitika svika muchamei mune ngozi ndikataura nenzee dzangu mukwasha kutaura ngozi yati zvara kati ine handizivi zvataura zvakadine zvakanaka raiti zvadaro vanga vachinetsana kati achiuya ikupi kuno vakaya kumba kwangu iye mukwasha nemukoma wake namai ava ndimai vava vemukwasha pana vasvika kumba kwangu taurai nyaya yenyu vataura kuti o maiona kupi mingozi yemusha mangu yemini yatingazivi zvakanaka handiti musha mangu hamuna ngozi pamwe iripo nsakadi yakudera mukwasha but ichi mukwasha achiitaura kuti ndo yaripa ugwere ndakati ngozi yekwangu ini igona kubata mutorwa yadi kubata wekwayo handitika hazvanzi yangu right zvikanzi ndakatofumadza maziso ndakati zvakanaka 7 neni ngatichifambai takafamba musokari ndakwati ndikuona vanhu vatatu vachataurawo maviri vakadine tasvika patakasvika ndopavakatasvika patagara zvedu zvati masumuka semhuri masvaka zvekunetsa ndopavanongedzwa zvani baba kudzinza kwenyu mdzima wamunawo vangani vari kuti mdzima wenyu wakanaka vachitaurwa zvikanzi baba kuti mugare zvakanaka pamberi amagasa pamba penyu ndokuona pamba penyu pane nyoka yenyu inokuna zvaya maziso handitika ndinavo vachitaurwa varipo handitika zvinhu izvi kanga ari muchizvihwa kana kuti matanga mbooneni here handitika saka zvinhu zvakazosvika kwandiri vachinetsa asi nyaya yavari kutaudza zvavoka vangapedze dare asi vanoiziva kumba mava nokuti musiseptemba pane munhu akambouya kumba kwavo ndikazviwa zvangu pane munhu auya pane mwanasikana akarwara wavo ndopaarwara ndopaine uchichimweya ndopaanozama ndopanobatsirwa kuti pamba penyu baba aripo here pane zvo zvodobiswa pamba pani penyu ndikazviwa mudzee dzavo saka kuuya kwavari kutaura kuti
munhu aivepo pavakatanga kubata nyaya yahapo pano, asi ndakazopindira pakati vazonetsana. Ndakati tuyai kuno tatsvaka isusu nyaya iyi. Takaenda kuvanhu vatatu. Wepiri akati kwenyu mweya wawo kana uripo atikubatsirei, hakuna dzinza risina zvaro. Haufaniri kumbofa ava baba zvavari kutaura kuti uri kubata ivo. Zvekwenyu ndezvekwenyu, zvava ndezvavo. Ava vane zvavo zvafanira kuti vagadzirise pamba pavo. Ndozvavakataura. Wetatu ndizvozvo zvakambafata izvozvo. Zvingoza zvinamutaugwera matinini munamata ndini bati pakunamata maifamba kuno kutatu bati makafamba kuno kuviri andi mazunguzanero ava vati makafamba kutatu zvingoza zvinamutaugwera kuhani kwamakafamba ndati zvengozi yakabuda handipapo tina baba vakasikwa vanga vasikwa ndinofanati nini ndiwe number 2 pavakatanga kufamba vari kwavo ndo pavakasangana nazvo zvipi zvinhu izvi. Saka ndahozviwa kuti ndo paaita nyaya ikwayo mukwasha abudira nyaya yekuti ngozi yekwamhazi yaparadza musha womukwasha zvakuya kwandiri mandini. Zvakanakaka ko zvinogwisaniwa naye vanhu vanouya todinai totaura togara pasi ndo pavazvaya namai vavo tikaifamba namai vavo vakati kwenyu kana kune mweya uriko haufi mukwasha aiti kuti ndo zviri kundigwarisa zvengozi yekwamhazi. Ndakati ino kunobata mutogwasira ngatidai pane chivanhu chatinotaura tichiti ngozi painonobata mumukwasha inenge yasvika pekupedzesera yakuparadza. Ngozi inobata mumba memukwasha inobata nyaya yatiri kutaura apa iri kutungamidzwa ndeyengozi yekuti mudzimai ana baba ava mudzimai wengozi. Handi muri panzvisa kana chiri chokwadi kuti mukadzi anongedzwa kune umwe murume achiripiswa mhosva, handiti ngozi inomuka. Mai vangu ini gotwe remumba munoberekwa mai vangu vakabereka ini, gotwe remumba mavo aitwa chimutsa mapfihwa machikuni kureva kuti mukoma wavo ashayika gore iroro. Handiti kwakaitika minana yakawanda iya yekuti munhu stove inenge ichibvira mushapo uchibika. Handiti panguva yekuti wakuda unochiti utangidze kubika sadza uchibikira murume uya, handiti wobva waita bofu. Zvotsva zvese kusvika pekupedzesera nyama chii zvese zvapa zvinopera kuti hazviextende kunopisa zvimwe zvinhu. Handiti ka wobva wasvinura. Handiti ka nyama yemutaundi munomu yekushupikira iyi every day kupisa chete nesadza kupisa chete. Imba iyi kufunga kwenyaenderera mberi aienderera mberi. Mai vaya pavakangobva, handiti kuenda kudzokera pavakazoenda unorera vana vangu apa nemukoma wavo vakazofanirwa Mwari maziso akakwanaya vachiona. Handiti ka murume wavo uya zvaaisangana nazvo haana kuzozvidi kuzozviona. Makambonzwa here kuti munhu anowanikwa panze akarara apo panze mibhedha wakanosvika uchitambanudza manheru nemurume muchivata mozonozviwana muri panze zvese nemidziyo zviri panze. Makambozvinzwa zvakaitika mumusha mamai guru wavo vachipisa mukadzi akanga arogwa nemurume wavo. Handiti mapanzo mainini vaya vachidzoka kumukadzi achienda kumusha kwake zvekuona nemaziso atichitaura zvengano. Ngozi inomuka muvanhu but chatiri kuda pano chamavinga pano handiti chivanhu hatitendere munhu anonongedza umwe kuti ningi ndiye akazo. Tinoda vanhu vanoti kana mafamba muvanhu masvika masangana nedambudziko mobvunza kuti saka zvaradai dambudziko iri
rinogadzirisika sei? Yes. Ndochete cheichidiwa. Mukwasha akakurorerai kana akaroora. Akabereka nanzva dzedu kana akabereka. Handiti ndizvo? Mukwasha kawo. Ko chamungamuvengera chii? Urema. Azviite. But akuakuzai kuti urema hwauya nekuda kwengozi yekwadi. Hakuna zvinhu zvakadaro. Pamusoro idai. Pamusoro idai. Nyaya hanya yandataura yatangira pakati. Pasati pane urema. Handitika. Achinoona zvanzi yangu. Vakatomboita kuda gore vasati vane mbereko. Ndosaka ati kwaita ifamba. Yaive nyaya vasasanganise nyaya. Yaive nyaya yotsvaga chiinai? Mwana. Mbereko. Handitika. Saka aingoda kuti kumurume wake munhu anotaurisa. Zvimwe zvacho hatizwisisi zvimafambiro azvo. Mwana avepo. Handitika. Right, tagara wepiri avepo, wetatu avepo, wechipfuwa avepo. Handitika, ndakaona ndipinzira foni. Tezvara ndiye mukwasha. Uyai kuno, indogara kusanyati. Kwakanaka here, kwakanaka. Handitika, ndakwira ndano. Pafoni hazvingatsanangurika hazvo munhu ada kuona tezvara vake. Handava kuzati ane mashoko matinganzwisisi. Ndanosvika kuye vandakuda naye. Ndandikuudze kuti mwana kutanga hasi wangu. Muruwa manje asati aremara maziso, asati aremara maziso ake akakwana kuona. Ini kuudzaini vana vatete havapo here. Kwekaudzwa nani kuti mwana kutanga hasi wako. Nanhasi mwana wake akushungurudzika nemashoko akazohapa achitaura papake. Ndobva ndamubvunza kuti usati wane mbereko hatina kufamba here kusvika uwane mbereko. Anoziva. Saka ini ndozvaunganidanire kuzondiudza kuno kuti uyai munzwe mashoko aya wandizvidzire zvakadaro. Ndakada kumurova pamba pake. Ndatoma kuti wandizvidza kuti danzirai nyaya kuti uyai munzwe kuti mwana hasi wani. Ndakati ndanditsvakire kuti mwana kuti uzizi ndewani. Iwe uchitsvaka kuti uone kuti mwana zvasiri wako. Wozoya nebepa rekumadna uchiti mwana hasi wako. Chizwai dare kuti usatiendere mberi maningi. Aiwa ndazama kutsanangudza kuti asati ogara. Ndatonzwisisa. Matonzwisisa. Usati unoke kuzwisisa. Imi muri chii? Muri baba. Baba vanhu. Ndachida hangu kuti nditaure ndichidai. Zviri kutaurika zvekuti ingozi. Mukoma wangu ndiye abereka vana. Hatina kumbosangana nenyaya yekuti tine munhu watakati isusu tapa mukadzi mwana wedu. Zvinhu zvatakutanga kungovawo mazuva ano. Saka menowo kuti izvozvo zviri kufamba sei, zviri kubva kupi. Chinhu chinopedza izvozvo baba. Chinhu chidiki zvisingaiti. Chekutanga, mukwasha kana aenda kugata kunotsvaga dambudziko, ngaanotsvaga dambudziko remumba make. Handiti makazwa? Kana ndanosangana nezvandasangana nazvo, handisiri ini semukwasha ndinonotura mashoko iwayo kumadzitezvaro. Handiti mukwasha akagweta izvo zvanoripiswa mombe kuti dare rechivanhu rino. Hautaure izvozvo. Handiti zvinotaurwa nemwana wavo nematauriro ake anenge achiita. Mazinzwa mukanyi takafamba nababa tichifambirawo nyaya yemuzukuru wenyu nhingi uya akungoti akaenda pabasa adzingwa akazodaidai arwa nevamwe kubvawa azodini adai. Handiti ndizvo? Iyoyo ndopatakandosangana nezvakati. Handi mapanzo baba kana vachizviziva vobva vati nyaya iyoyo shuwa mumwanangu vati ini kwazvakaitikira ndoshaya zvakauya sei inatombo handina chadodii chandinoziva. Chiregai kunoona baba vangu ini baba vevana ava vakuuya kwamuri imi mani. Hati mati ndimi sekuru. Imuri baba vevava here vana varapa. Vouya kakwamuri vokupirai kadaro
ndozvazvakadai ndo mafambiro azvakaita. Nowina ati zvinhu zvakadai izvi torai mukuwasha kuti arerukirwe. Handiti but hakuna dare rinobatanidza mukuwasha naNatezvara vedu wedu. Hakuna dare rinobatanidza Mpamombe naMukanya. Ava ndimaiya tonobatanidzwa mudare rimwe chete. Aiwa azviite. Tinotosvika kana n'anga dzichaona sezvadzaita kare. Motopihwa muronga wenyu kuti no dare riri panapa ndere kwaMupamombe. Vana Mukanya nese Sumukari muri vana amai, tiri kuona dare renyu hamugone kupinda mudare iri. Chipatsanukai vana Mupamombe vasare vega. Kana panoda imi tozokudedzai sana amai, ndambopedza dare iri rirapa iri. Chivanhu chakanga chisingade kunouraya misha yevanhu sezvandakuona zvakuitika nhasi. Vanhu vakatadza kuchengeta vakadzi nekushusha, vakutora mhosva vakuisa mumisha yevanhu. Hatishande tichiita zvinhu zvakadaro. Chivanhu hachidi zvinhu zvakadaro. Handiti makona. Ngatiendei pekuti kana tasangana nedambudziko rinoda kuitwa mukomberanwa, tisinganangane nokuti tikanangana ndo patinoshaya kuti vanhu tinobatana sei kuti tiite chirwirangwe. Handiti makona. I'm sorry, Dad. Imi muri chii munyaya? Ndini ndakasungisiwa ndini Tezvara vake mukwasha wangu. Saka ndaida kutaura wangu kuti mukwasha wangu uyu akasvinura. Sorry hangu ndingadesitotuka. Taurai. Inini ndakatogara naye kushure kubasa kufakoni. Handina chandisingazivi chose chaitika paari. Pamba pake pagere ipapo ndakapagarawo ini iye ari kubasa futi. Ane maprofita akawanda amheni kuti mangani aanofamba. Nhasi unozoti ndakaita kuzoudziwa nava kuti kwai kumisha kwenyu kune ngozi. Vangani pana mwana wake second born yake mukomana akarumwa nenyoka baba pake. Iko zvino akadzoka akuti azogara baba pake kugarisa nemwana wake. Anotaura zvekuti izvo ndinoshamisika chaasira mwana wake mukomana mukuru padare tishamisika. Vana vake vane nyaya dzavanoda mumaprofita vachibata nyaya dzebaba vava. Nhasi unozoti inini pabepo kuti sungiso kuti kune ngozi yaparadza musha wake. Ndakatoshamisika ende handiudzi kuti kunodiwa mari kuti ndatoshamisika kuti dzinodiwa $35. Handina kuzviziva ini. Akati wanda but ngoisitositaurana pafoni chifonera kuti ati nhaye baba nyaya yandafunga ndikuti timboendawo kwangezi tinoyananisiwa kuda kuyananiswa kwatikuitiwa kuno kwandiziva. Pandakangopa pane podi kuzwe kune mukutodiwa kukoti musofera. Ko nyaya ndiyei? Ko zvandofona achibvunza kupa kwakandi kungadi hamuti kudzimana. Izvozvi titoshamisika kuti izvozvi semunhu mukuru achitaura matakanana mavanhu vakuru akadaro kwanzizoni kumba kwangu kune ngozi inobva kwaTezvara inobva kwakamona kuti zvonyadzisa. Kubva makakurawo mambo imi makaposanganawo nazvo. Baba vedu vakafa isu. Nhasi titasara vana. Akawana tiri vana vaduku. Saka akatitora kuzviita kuti tiita zvana zviduku. Plus nemudzimu wanawo wenhema wokunyepera. Mudzimu akamutenga kushugu ndiriko. Anomwe ainzi English vachitoenda kuchachita kunotsigisa. Mudzimu ushe unotsigisa. Ndambobvunza mambo. Kana une mudzimu unonzi handei tinotsigisa mudzimu yedu. Ndozviziva ini musoro kuti akuzvichengeta. Ndaitosara pabasa ana English tikuita kunotsigisa mudzimu. Ndo waanawo pamba pake. Uno wenhema wokuti anoshungurudza mukadzi achiti zvose chotinoitika pano mudzimu wangu. Ende nhasi ndakugwaza kuti agare paagere. Sei izvozvi kutanga nhasi ndakuda kudzokera kumashure. Musha waanawo asi akamufambira. Ndibaba vangu ini. Kuti ploti ribude ndibaba vemwana uyu. But nhasi anotora mukadzi kumukutira chinhu chisina basa. Uyu mukwasha anambosana ndofungwa dzaanadzo. Ende sei handifungidzira kuti ndikabuda mandomborosana naye. Ayo. Ndimborosana naye. Mauya kumba huru. Vaitikubatsirei. Nyoka huru haizvezvinhu. Hafungi dena achifunga. Mmozi akashanda bhoila meka. Mambo. Mabhoila meka anofamba ziso. Unongedza zvogomukira mabataura mo. Pamusoro wemambo. Nyoka huru haizviru. Pamusoro wemambo. Hai tererai mambo. Imi udzikai imi. Baba.
ndimi mune dare riri muno, dare riri kukurambidzai kuti mukuwasha ubate musha wavate zvazvo. Unenge wakukwira muti nekumashizha kuita chisionekwe ichocho. But nyaya kana dziine matare ndwarogadzirisa nyaya dzekutadzirana kunenge kwaita vanhu. Baba ava kuuya kwavaita muno vane mukoma wavo, handiti tinoda kuti mukoma ambotaura, handiti zvichida tinogona kuwana zvinhu zvingatiite kuti tivakike kana kuti tinovaka. Mhosva kana kuti nyaya ichiitika mudzinza kana kuti mumhuri, unogona kuti mukoma anotoziva kuti aya vanhu ava antonzwira vanhu tsitsi, handiti ndizvo? Saka ngatinzwei baba. Taura imi baba. Pamusoro baba ndinotenda nemashoko enyu. Nyaya inoda kuti mutibatsire ndeyekuti hakuna nyaya yamungazotanga kunzwira muno nhasi, handiti ka? Nyaya dzinogona kunge dzaane mazuva dzichiitika kana kuti dzine nguva dzakaitika, but hakuna chinorovera pasi icho chakambotaurwa, handiti? Tibatsireiwo muchidimbu. Baba ndanzwa kuti havana kutanga vaine dambudziko rekusaona, handiti? Munhu akanga asingachakwanise kuita zvaakanga achiita ega, nokuti vafambe vauye pano ndimi, pasina imi pano havangauye, handiti? Asi munhu akanga achizviitira ega zvinhu zvake. Nyika ino vakaiona vega, vanoiziva kuti kana tichaura pakati tikutaura nzvimbo yakati, handiti ndizvo? Saka idambudziko reurwere wazouya mumashure, handiti? Ndoda kuti imimi semukoma mutibatsire munyaya yemuramu wenyu, dambudziko zvakamira sei, nokuti hakuna munhu asingazive hunhu kana kuti chunhu chingaitwe nemunin'ina wake kana kuti mukoma wake. Tibatsirei. Ndinotenda pamusoro dare sezvombiza kuti ndiri mukoma wake ndine musha wangu uyo ane wake saizvozvo, asi kuwanana kwavo vakawanana ndikazvizivawo kuti vawanana ndokubatana kuti vakunoita musha wavo semurume nemukadzi, handiti? Puloti yataurwa yachinzi hasiriyo yotaurwa nababa, hasiriyo yakataurwa nababa. Hongu munhu akauya akanditi mukoma ndawanawo puloti yandawana kumuno kukuvhura mapuloti, ndikati zvakanaka ndinoti titorana baba vava asati vafa, baba vava vataenda kupuloti iya yemunun'una tiri2 tirara nemukoma ini, vatanoratidza kuti ino ndo puloti yake inova ndopane vanhu izvozvo chokwadi. Ndobva ndaisoko yangu ipapo ini mukoma wake sechivanhu baba vanoisa huko pamushomo mwana uyu kana ndini ndangori mubaba redu mukomana vandanyarara munasiya havo wasiya basa zvakanaka, wauya pamba pake paya papuloti ipapa vako vakazveni ndiri kwangu woko kwandiri nanasi. Saka zviito zvese izvozvizvi ndingazivi kuti zviri kuitika zvakadai, kana chandanchimboziva kana chimwe chete. Nhasi uno August ambozorehwa nemainini vangu apa August kuti asiyana nemwe, ndobva ndazodanwa ini kumba kwangu nemurava kushoko uyai zvakanaka. Ambotanga kuuya tezvara uya kutaura nenyaya yekuti tinoda kuti tiende kunotorwa blood test nemwana. Izvo zvese zvekutorwa blood test vanodazvizva vaitezvara vatero vakaona kuti pane mudzimai wangu akasikunditurira kati tomboita zvavanee vane, asi havana kuzozviita zvakanaka. Tomirira ini ndaenda kumunun'una nanhasi ndokwandiri nedambudziko iro riri ndakanowana ari
iri nzenge iri kutaurika kunoku inowo pakapasina tandoziva zvenyaya yengozi chiizvozvi hapana takatozvinzwira ipapa izvozvi iri nyaya yengozi yekurwara kwaaita unemese kuti ndiro pazodi pabva kusaonawo zvakanaka zvino todii tofamba aitaurwa takazofambawo kumatare titsvaka kuti ndizvo here kutaurwa zvenyaya chokwadi takaenda kwatakaendawo ekutanga naye vana atezara vangu ndiripo ini madhendapo dakuti ndinzwe mwana chii chiri kumunetsawo zvakanaka taenda paya patakaenda kumunhu wekupedzera akandoti vabvunza akanzi omu nyaya yengozi shuwa irimo uyu murume uyu akatotora muridzi mukadzi wemuridzi tezara ndokubvunza kuti zvinonyanga akatora mukadzi wemuridzi ndo zvaita kuti irwadze mukuwasha here meso ayo zvikanzi ndinganga omu iri kuteera muridzi wayo iri kuteera ine pawa ngozi yekunotora muridzi wako ndipe munhu wangu ndichinzwawo ine majenda apo ivo vaiti hazviite asi vakazononzwa kunzi zvinoita anoteera mukadzi wake right tapedza nazvo tazoenda pamwe vatidana ndivo zvefuti pamuprofita ivo kuti inonzwisa muprofita akataura kuti chokwadi nyaya yengozi irimo musha kwenyini kutsana zvikanzi kana vakuru vevakuru venyu vanobatana baba venyu vekufa vanotoiziva ndichinzwawo ini ndikati zvakanaka vakubvunzana zvinoitwa uya muprofita anoti dai manditora ndinigadzira mhene magadziriro ake $300 zvakanaka tobva tasiyawo tokuzotora zvotoenda pane mumwe futi vamwe mai vari ikoko chekwedu kukriketiko vakati homungozi iripo zviro kwazvo zvino asi kuti zvigadzirwe ndiro pasiri bata asi nyaya yengozi ndiri kuiziva kuti ichokwadi ndakainzwirawo ndega kumutseve dzangu ndokubatsira kwandingaite kuti vanate vane ngozi ndichitoudzwawo neng'anga yaitaura ivo varipo pamusoro idani zvakanaka kana vaitawo shungu tinovapa mukana wekuti vanenge vachidii vachitaura ati chikumbiro changu ndechekuti munhu pakataurwa paanenge aziva akuda kutsanangura isu tichishupika rekutsvaga nyaya kuti yakapamba sei munhu unongosumudza kawega rwokuti musanetseke nenyaya yakadai handi petozoita kunge wainzwa waivhurirwa wangotya kuitaura hazvisiri izvozvo right amaitaurai pamusoro edare ichitauro samai vatoma kubva pana takunziwo nhawira ndakadedzwa nemwana wangu ndogwagwara rokufundisa ndakadedzwa kanzi mai uyai kuno ndakaenda zvikanzi pana pandine dambudziko ndinorumwa nekatsi pano pamusha pane katsi inondiruma ikati inokuruma uri padanzi mumba muno inondiruma muno asi nhau iripo vakafamba mudzimai wangu akaenda kumusha kwavo vakanofamba zvikanzi kune ngozi saka ini maenda kudaidzai nda kuti tiende ndikati saka ino zvawakanzwa kudaro unozviti kuti unopindira pakati pevakuwai panatezvara here iwewe umukuwasha zvikanzi da kuti maitiende pana atezvero vangu chinofamba ivi ndakabvuma sekutendera sekudaro ndakaenda pana atezvaro pababa ndokwatakasvika paive nemunino wavo hapo panapa tikasumuka inini atezvarava muroora wangu naivo vana vangu vaviri ava tikasumuka tikafamba ndiziya muno mukati mafoni ndipo dzatakafamba tikaindotsvaga takaenda pokutanga tikashaya pakanotaurwa ndivanonzi marafuza takangobva teva kuti tisina yatinacho tikaenda pepiri
zvikanzi pane nhau yamuri kufambira asi kana pasina kubiswa mhepo yamungaiwani nhau iyoyo rekedza ndikupei munamato ndikupei munodai kuti nhau mhepo isuduruke kuti nhau yenyu muiwani nekuti ndikuona muri kupiringisha nama musiwirirana ndobva taitirwa ipapo ndikati nhau ibude nhasi hatisi kuzomboenda kudzimba dzisati yabuda saka bisai mhepo yainobva taitirwa munamato iwoyo ndobva tafamba ndinobva takaenda imo mukare muno patakangoenda patakapanya vana paichikwangwani ndobva tapinda ipo tangosvika ipapo ndobva tawafona vanati zva ndobva tapinda mukati tadzipinda ndobva tapinda akataura ega murume akati ndaona mune nhau yamuri kunetsana ana tezvana nomukwasha asi handina kumboona nhau yekwatezvara inoenda yonobata kumukwasha handina kuona nhau iyo yakaita saiyoyo kana zvinizvo zvakamira sekudaro ndinopisa mbaka dzangofa nenzara ndiri mumba matauriro aita n'anga iyoyo tirimo mumba zvikanzi baba uyu une mudzimu uri paari mumusha make ndomonaka zvakaitwa upofu hwainawo zvakaitwa mukati memusha wavo kurukuruvira nhau yemudzimu zvakaitwa mukati memusha wavo ndo zvandakanzwa ini pandakanzwa zvichitaurwa handidi kuputsa imba yemwana wangu handidi kuvaka imba yamuna wangu ndivaka imba yemwana wangu nemanyepo ndinoda chokwadi chitaurwe muno ndo zvandakanzwa izvozvo zvikapasana chandaidaipo ndikuti ndizwe kuti mudzimu wakwatezvara unonobatsira kumukwasha ndo zvada kuti ndizwe izvozvo asi n'anga iyo yakazvipasanura nemuzvauri kanzi ndinopisa machiraya ndofana nenzara zvangu kana zvakamira zvakaita saizvozvo ndokunzwa kwandakaita mambo vaivani ndimudziwe vana ndimudziwe mwana namutaurawo here mambo amai vari kutsanangura chivanhu chandiri kunonzwisisa chandiri kuda kuti tizobuda tiri muno takabatirira pachii ndikaziva kuti sekuru vangu varasika vari kunobata muroyi vachisiya ini muroyi ndiri pano handitika ndinovaperekedzera vakangoti ndinhingi azoda kuti sekuru ndakanga ndakazodai shuwa zvakazodai zvikadai kuitira kuti vasadzoke manzwa chivanhu chataurwa namai nguva dzese vanhukadzi mukada kuti zvinhu zvichipera mukutaura ndo munofanira kuteerera vachipa kana akanga ari pano kudza exactly zvakadii zvakaitika hapana kutaurwa nyaya yakaipa nyaya yakataurwa ipapo ndeyekupatsanura hongu kushupana muri kushupana zvenyu asi hapana chakati chakaitika ndokuti dzetoona kuti zvamukunetsanirana zvisiri izvo ndobva vapuhwa gwara racho mani vanhu ava pate zvavo mudzinza rekwavo vari kurwira mudzimu hamusati mazvidzwa here vabereki kuti vanhu vanochekana ukama kuurayana kupedzana mumhuri kuti tsvai dai achida kudisclosa zvimwe izvo zvida kuvhurirai foni hakuna kwazvisiri mudzimu yamuri kuona nhasi yakubika mbodzai handizvi midzimu yekuti paunenge wachemedza woga unoukwa nemunhu wotora mhepo iyaye handitika yononzi pane paripo ane mainterest yekuida uya wonzi dzva chinenge chakuitika paya hausisiri mudzimu yangozi handimapona yamatereka pamunhu zvamatereka ngozi pamunhu anogona kukushoperai kukuudzai but haana betsero yaanokuitisai pai mumusha handiti mapona saka apa museyamwa vamurangano pane nyaya mbiri dzamunofanira kuti muone chimiro chadzo nyaya iripo ndeyekuti tinogona kutiza kumhuri iyi tichienda kumadzitezvara tichisiya dambudziko ririko kumhuri yekwavo handiti mapona tichiti tonobatirira uko kuti kana uyo akanzi akanga arohwa nengozi saka ndo zvadai kunoningirwa but hapana zvatinenge tichiita nokuti hazvitibetsere pakuzonogadzirisa urwere hwemunhu kuti aite zvakanaka handiti upofu hamusati manzwanzi akanga asingaone akaita 5 years asingaone munhu atakaita 10 years asingaone but akazoona chakati chagadziriswa munhu akaona
kwakawanda kwatakazviona zvakadaro. pamusoro idai ungambotaurawo here kunda nenguva ndisingatauri ava ndesingataura haisi nguva yekuti unofanira kuwana nguva yekutaura tichitaura zvisingati vake. Chandinoda kuti nditaure pano iye zvino tisingapedze time yedaro ndechekuti nyaya yataurwa namai venyu mainzwa. ndiri kuzvinzwa Ndati mainzwa here airai zvandikubvunza. ndainzwa asi pane pavapotsa kuti mai vangu Vapotsa nokuti vataura zvisina kufambirana nekusapota imi. nekuti avo ndimai vangu zveshuwa ndimai vangu asi Ruvengo rwavangave narwo munoti munhu wanofanira kuteerera panoka ndewo ukama hwenyu achitaura achitaura chinhu chinovaka ndochandinobatirira. Manzwa here zvavataura? ndazvinzwa asi chitaurai chitsanangurai pavapotsa ndepekuti mune mudzimu iwoyo ndowamuri kurwirana musha menyu. Pamuri kurwirana mudzimu iwoyo musha menyu ndopabva paita umwe kuti abate akakuremadzai ndopavapotsa here. handina kuti ndipapa asi pane tsanangurai zvenyu baba. ine ndoda kudzokera shure ndisati ndapindura mai kuti ina handina kuenda kwamhazi ndichiti kwamhazi vane ngozi kana kuti ndakaita n'anga yangu yakandiudza kuti ndinoudzawo kwamhazi kuti vane ngozi. Handina kudaro handina kana muprofita kana n'anga kana chii asi kuti vanhu vekwamhazi vabva kusvikiro ravo ndo vakauya vachindiudza ndo vakauya vachindiudza naadzimai vangu vakatondiudza ivo ava vari kutaura sekuru ndakavabvunza nyaya takainzwa kati ati tiigadzirisa vakauya kumba kwedu aiko manje vane hama miriko zvikanzi nyaya takainzwa kati ko ngatigadzirisei kavarume kana tichigadzirisika tigare zvakanaka pakuti tigare takati ava tezvaro vangu vari papa zvisina kana mheremhere ndikati dai tagona kubatana tapurukura tagadzirisa nyaya iyi yakauya naivo kumba kwangu ava adzimai vangu vaenda kumba kwavo ndokunoenda kusvikiro raive mugomo ndo rakazvingobata kuti iwo uri mukadzi wengozi ndiye akaremedza murume wako basa ini ndisiko indaitoramba kuti handidi kuenda handisi kuda kuenda asi pakazoti tamanikidzwa kuti kuri kuda kubatsirwa vana vacho vangu ndopatakati tiende ndobva tazonzwa nyaya iyi iripo hatina kuibvunza nekuti takabvunza chiti mudare muno matauya zwai baba mudare matauya munhu nemunhu paanoenda kudare anotakura munhu waanoti iye ndinoda kuti agozonondipupurirawo nokuti chiitiko ichi nechichi chakaitika aripo. Handiti ndizvo mai muchiuya nawo mauya nawo muchitiva kuendepi maita basa mambo mai ava ndauziva kuti vari kuno ino handina kuziva kuti mai vangu vari kuno ino mai vangu vanogara kuharara mamusingadoti wave kuno aiwa ndaandichida asi handina kuziva kuti vari kuno ndatongowana mai vari pano ino kunyange mavabvunze kuti vambotaurawo neni handina havana kumbondiudza pamusoro ibaba ndakubvunzai ava mai ava mamusingadoti wave kuno kudare inini ndansati ndavaudza saka muri kure nechokwadi hamuna kunge mavaudza asi zvaita zvakanaka kuti tawana munhu asina kugara nemi pasi muchiuya kudare asina kugara pasi nemi muchironga kuti tichazonotaura zvakati abva angotaura zvaanoziva achibva kwapa handiti makwana tibatsire shamari pamusoro idare namama chekutanga ndanzwa mukwashari kuti handina kubudisa shoko rekutaura kuti kwana tezvara kune ngozi handi ndizvoka imi mamutitiziva wema chaita kuti tiuye kuno inye yake yakaripota achiti musha wangu waparadzwa saka hana kutaura ataura nditika 2 mai vavo vari kutaurwa chaita kuti vauye inye yekuti vakafamba nemhuri yavo nanatezvara saka vanofanira kuti vabuditse umbowo akasangana nani navo 2 ndoenda panyaya yataura kuti tibude mumba ndichiinda kunovata kusina mudzimai handi manzwa kwaindairota nyoka kwaindairota nyoka mochibvunza kuti paifamba iye semhuri yake haana mbobvera ambobatirwa nyoka pamba pake here achiramba nenyoka yake yaorota yaita kuti atize mumba make nevana vake handitika
aifamba nemhuri yake achiudza kuti pamba pako pane nyoka. Handiti haadinayo, ndo yaari kuti ndakurota mubedroom, otiza mubedroom akuenda uku. Asi nhasi ndoda kuti nditaure chokwadi mambo, chaita kuti siona mazitu epano tabudiswa pachena nemukwasha. Nditika toda tibuditse zvakavanzika zvaanga asingatodiye kuti zvizikamwe zvaitiudza isu inini nemukoma wake uyu. Nyaya taugwa yemudzimu, tanobvira mudzimu akatibuditsira oga nemashoko ake kuti mukoma wangu aida kundiuraya ndiri muduku. Ushu iye achitaura mukoma wangu kuti aida ndiri muduku. Nhasi vakuda kutsvaga kuvakidzira vachipomera vana tezvara, asi ivo vane nyaya dzavo. Ipapo anoti mukoma wangu muroyi, zvinozikamwa nemhuri yake. Zvakatiudza isu kuti iye oga mukoma wangu muroyi aida kundiuraya. Pamusoro ndoda odha mudare mangu. Munhu anotaura mudare unotaura panguva yako yekutaura kana yakwana. Handiti ndati inini vanhu kuronga nhema dzinorongwa zvoenda kudaro. Kana ini ndaziva kuti ndini ndiri kuita zvakati pakati, ndikaona wangoita seuri kurasika kuti uri kunobata panhu pasiripo, ini ndiri ndatora mari yako, ndikangoona uchibatirira pane rimwe divi kuti mari yangu yatorwa naDingi, ndinokuperekedzera, ndokusapota. Handiti ndizvo ndakutaurirai. Saka nyaya iyi handitoda kuti titambisire nguva vanamhasha. Nyoka kana dzichirotwa madzikirira kunota chinhu chakashata ka. Asi ise munhu imba, ndinotiza mubhedha wangu ndondorara mune imwe room. Kurota kunongoramba uchingorota, ende kunogona kuzoita wese. Handiti chinoda vanhu vakuru vanoita sevanhu vakuru. Handitika nyaya yatinayo pano maita zvakanaka mauya kudaro. Inini ndoda kudzokorora kubvunza kuna mai vevarume ava. Mai, mhuri yenyu iyi vakawanda zvakadini? Vasiri tu vari panapa, kune vamwe here vasikana, kune vamwe here vakomana vasipo panapa? Kuziya kwangu mambo, mwana wakitangwa ndezvangu, ndizvo. asi kuziya zvoziya mubvunza ravo rose, asi kana ndotaura mumba yatete wangu, asara ndiye asara ndiuyu mumba yatete wangu, abereka mwana uyu ndiye asara. Ndiye asara. Vakomana nevasikana ndiye wani. Ndiye wani asara. Uyo mukoma muchamavo, mwana wababa wake, asi kwasi akuna tete wangu. Alright. Aiwa, mukoma wake. Ndoda kudzoka pamuri baba. Mumusha menyu masara muri vangani? Pari zvino pamunoti imimi ndimi mukuru sekutaura kwamaita, uyo munin'ina wenyu, kuna hanzvadzi here kana vamwe vanin'ina vamwe variko mumba menyu mapemo? Mumba yababa vangu ndinoti tangosara ndini naiye mukomana neumwe asipo tiri vatatu. Umwe aripi? Umwe ari kumaronje. Ari kumaronje. Muri yenyu yakakura zvakadini? Vakomana chete, vasikanawo varipo vashoma shoma vatatu. Chandanga ndichida nababa, rwendo kana ruchifambwa mukangoerekana marutanga munosvika pamunenge muchienda. Ndokuti mukati muda kuenda ukadoma mukatongosumuka chete panapa netsoka chadzo muchidai, nyange mukatora 20 days muchienda, asi munozodii? Munosvika. Nyaya yandoda kuedza kutsanangura pano ndeyekuti tese takabatwa, taberekwa, tikasungwa rukuvhute, handiti, but takafamba
rwedu kutanga tichiyamuswa takangodai tisina chatoziva kusvika takutaura kuti tiri kufamba rwendo takunosvika. Mukaona rwendo rwatiri kuenda tanosvika tichiita hunhu hwatakatarisana nahwo pano ndokutaurirai hatisvike tichifanirwa kusvika. Ukafa munhu zera ndorinofanirwa kudhetemaina kuti tiri kuendei tichibvepi. Handiti makwa tikaita tsika yekuita chinhu chekuti kana tiri patinenge tiri tinopedza sera taakuita kunge vana vadiki isu tatokura hatina zvatinenge tichiita. Handiti mapana kukutsudzai kwandinoda kuita pano hazvina wazvinoshandira kana kubatsira kuti tinotaura makurwa mudare ramambo. Tinobuda zvekare muno kana mamaita 20 years muchishungurudzika nenyaya yakadai kuratidza kuti hatina kusvika. Tiri kupfuurira nerwendo tichienda hatibatsirike, tinofa takaremerwa. Handiti mapona nhasi kana dai tainge taenda mudare hamunambobvira makaenda mudare nenyaya makaenda kun'anga nemaprofita ndokwamakaenda. Hamuna kuenda kudare. Handiti dare zvichida ringadai rakatoshanda kudarika n'anga dzamakaenda. Nyaya yakaitwa kamwe chete yakadini yakatopera. Handiti mapona hatireve kuti n'anga hadzibatsire, hatireve kuti mupostori haabatsire. But mukaona taenda tikanoudzwa mukanya zvekuita ngatibatirei pane zvataudzwa. Ngatiitei chunhu chatataurirwa tiri pamwe chete nokuti tafamba tiri pamwe chete. Hakuna vanhu vaviri vanofamba rwendo vasina kurangana. Ezvino mese makarangana ndosaka tiine mipano nokuti tese takarangana rwendo rwanhasi. Pano tosangana musi wani wa6 tikatumira matsamba kwamuri mese mukaunganidzana mukaronga. Nhasi mauya mafamba rwendo rumwe chete mese muri pamwe chete nokuti makarangana. Kana mainge marangana kuti ngatigadzirisei dambudziko iri haridi kunongedzwa munhu. Hatiti mapanzwa kuti ndinhingi chete. Hatiti mapanzwa muri kunzwa vakuru avari nenzeve dzangu idzi ndakazvinzwa. Handiti mapanzwa mai vakabereka ivava vanhu ava handiti voti nedzangu idzi zvinhu zvakataurwa paizvi izvi zvataurwa paizvi kwete hazvisi. Inini semutongi kufunga kwenyu wanondiudza chokwadi ndoku. Exactly. Hakuna nyambo mozogara. Hakuna mai vanochekeresa mwana wavo. Vanhu vanokuudzai chokwadi. Handiti mapango. Nyambo mukapinda mumatare dzingave hanzvadzi dzenyu kuti ibva panoyo mhani vati kutaura nyaya nevakadzi panapa. Ibvai maziva kuti hanzvadzi idzodzo dziri wrong. Dare rinenge rapadhuze nekupera. Mukaona asisi vazara kuti siyai chimbotaura wana pamunhu. Handiti tikacheuka sotoza kuti apo chinobuda chokwadi ibvai pano. Handiti makwa ibvai pano hatite matare nevakadzi isu. Inhema hakusi kuti havaite matare nevakadzi. Vakutya kuti chokwadi chakudii vanotaura. Imi kuti musataure muri kukoshiwa paya makazodai mukadai. Ini kana ndichirohwa ngandirohwe. Handiti mapazo shoyo wadingiri. Saka amai ndoda kukutendai. Uyo murume uyu mati ndiye mwana akuda mudumbu menyu. Handiti ukama hwavo vanobatanidzwa neropa rababa wavo. Handiti kana asi chinhu chikuru chandiri kuda kuti muzoenda kumba makabatirira. Handiti mwana uyu paari kunofa. Handiti kana kutanga nhasi haana ukama nemi zvekare. Anomupanzwisa mai izvozvo musazviise mupfungwa dzenyu nokuti mai ndimai. Handiti
amusirimi munomuda iye ndiye anotoda imi. Handiti mapanzwa? Zvinoda imi kwaari haazvitadzisi kuti zviitike. But zvinoda imi handiti kwaari iye kana zvisina kuitwa apa hakuna anozviita. Saka ndoda kukuti imi kutaura kwenyu haana kunge akakutarisira kuti muchange muri pano adudza. Dai aziva kuti muchange muri pano zvichida pastatement havaiti pamastatement ekunyepa kana ari ekunyepa. Handiti mapanzwa mai. Saka inini handikuwanzoda kuramba ndichienda nedare rande ndichiona kuti pakati ndo pandinofunga semutongo kuti ndo paraperera. Handingambotora chokwadi chingabve kwamhazi, handingatore chokwadi chinobva kunana Mupamombe chinodarika chamataura samai kuti ndakanga ndiripo pakataurwa nyaya iyi. Mudzimu mumusha ndo waremadzisa mwana uyu. Ane mudzimu chokwadi anobvuma kuti ane chii? Ane mudzimu. But ukaona mudzimu chikuremadzisa kuratidza kuti mudzimu iwoyo unenge wakasvipa. Handi mapanzwa? Mudzimu wakachena haukurirwe nemhepo dzinobva kunze. Hakuna zvinhu zvakadii zvakadaro. Handiti mapawa? Unotenda mama. Ameno kana munobvutonga kana kuti nditaure. Tsanangurai zvenyu zvishoma. Ndonzi Kerina Chikomvu. Kerina Chikomvu. Chikomvu. Ameno mambo kuti zvisunungure mumwe nemumwe. Huku ndiri mai. Ative mai vane pavapotsa. Asi ini pandataura kunyange yemukoma wacho akanga arimo. Mazibaba vatezvana vake vakanga varimo. Nina wapo hake. Nemuroora wamwe akanga arimo. Pandapotsa inini pazvakataurwa. Pandataura makati ndopisa machira ndobva unenzara. Kana mudzimu kana ngozi yekwake zvayapinda kumukwasha. Kana otiza kuti pandapotsa inini ndepakati. Kutasara ini chinganganeni yakudai pataura kuti ndiri mai. Hapana zvaanoita. Amai. Zvinotarisa inini. Amai murerei. Yeah, shumba na msiwo. Chikaro. Nyaya iripo. Nyaya iripo. Haisi yekuperekedzera vanhu kuti vatyore kodzero dzevamwe kuti tingazovatsamwisa. Kuuya kudare kuzomangara hazvirevi kuti unofanirwa kubuda uri haiti kana kuti uri korekiti mudare nekuda kwokuti ndiwakauya kuzomangara. Kwete, isusu paunotipa nyaya yako statement handigone kukuudza kuti zvauri kutaura izvaya. Ndiunofanirwa kuuya mudare shungu dzako dzipere wotaura nhunha dzako. Kuno kudare hakusi kung'anga kwamai muri, hakusi kumboropita kwamakanga muri. Ndati nhasi muri kuchi kwamako. Kana asina kugutsikana nedare rimwe mwana wenyu kana kuti vana venyu, handiti ngavatsvage dzimwe nzira. Pari nhasi vanhu vavakaunza kudaro handina mhosva yandiri kuona vainayo. Handiti mapanzwa? Hatirwisanise vanhu, asi chikuru chatinoshuvira mudare ndechekuti kana tasangana nedambudziko tikaribatsirana pamwe chete tinorikunda. Handiti mapawa? Tinotenda mambo, asi ndangopedza kutaura kwamuri mambo. Yes. Ndechekuti mwana wangu kauya nangoda kuwana tezvara mai nangoda akandimuka sei mai ndimai. Ndakutaura shona inenge ndinonyadzisira mukati medare renyu mambo kuti mukaona munhu achibvisa chipfeko chemudzimai womunhu ari kuzvitema, mwana wangu ane zvaazvitema kuvakwana ati zvavari nekuti mangwana ramangwana ane mwana wawaridzika anozomuita semusina mangwana kana ate zvavakataramuka mukati memusha wake. Saka ndikuda kuti mwana wangu aazvidzore amunhu kuti ndiri mwana mutete kwaari asi ndiri mai vake ngaazvidzore semunhu mukuru. Nekudaro nokuti angazofunga kuti kana ndakunopa mutongo ndiri kunopa mutongo ndichitariswa kuti imataura kuti chii. Kwete, kungonongedza chete madzitezvara zvekunge vaning'ina vemumba mako zvandanzwa apa zvichiitika. Pakazodai ngozi yakazodai mukadzi wengozi ayo
izvozvo zvinhu zvakadaro kuchivanhu chedu hakuna. Saka mwana muchienda kwaRare mboziva kuti abuda mudare rekwamambongezi aripiswa mombe yekuripa kumadzitezvara nehwai mudare rekwamambo. Chivanhu chakadaro hachiko. Banditi nyangwe mai vakanzi vanoroya haagone kukuudzai, asi anototsvaka nzira dzekukusimudzai nadzo dzakachenjera. Handiti makaona? Hapana kumira zvakanaka apa. Handiti makaona? Iyo nyaya inosiya kunogara nemukadzi yava kuita iyi. Dai ino yauya muno mudare mukadzi achi manhara, izvozvi davarova futi nemombe dzacho. Imhosva. Handiti makaona? Handingaramwire munda kumakudo ini nekuti kwanzi munda wangu wadyiwa. Ndorotiza mukadzi mumba, wamuramba here mukadzi wacho? Murambe atorwa nevamwe varume. Handiti pana kunotiza mukadzi mumba kunyatsototaura kuti ndakamutiza, ndakamusiya mumba. Wakamusiya here ukamupa magwaro ekuti aiwa chitorwa izveni nevamwe tisangana pano pamusha amai. Hakuna zvinhu zvakadaro. Manga muchizikanwa kuti muchazoya motaura chokwadi. Ichochi manje hachivhikike chamai, ndochabatsira dare. Saka handidedza kunoti atezvara ndotonyara izvozvi. Iye haanyari nekuti aua. Achabhadhara mombe yatataura. Mukuwasha akatambira mumakumbo menyu shamhu kuripiswa. Haatambiremo